Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Dzimai wese paanoroorwa tarisiro yake inenge iri yekuti tichasvitsana murufu kana Mwari atitora kana kuti Mwari atora mumwe wedu ndipo pachagumira wanano. Asika zvese izvi indangariro kuna mai Trevor vatauya kuzoona kuno kumusinje along Shamva Road kwatati aiwa regai tiende timbononzwawo nyaya inosuvisa, nyaya inorwadza yakavawira yekuti murume wavo sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu akasvika pakupisa imba, pakupisa motokari nemidziyo yese yakanga iri mumba nekuda kwekuti akanga anakirwa nekugara kumba kwegirlfriend. Akati aiwa ndoda kutosiya, ndauraya vana, ndapisa zvinhu zvese. Ndofunga muri kungozvionera kuti mudziyo wemotokari, ndofunga vazhinji vanoziva kudhura kunoita kutenga mudziyo wemotokari uye kuvaka, kutenga zvinhu zvemumba kunorwadza sei. Vakusangana nematambudziko ekuti even mwana wavo wekutanga akadhumwa nemotokari akafira ipapo marumwe zuro ayo. Regai ndinzwe kubva kuna mai Trevor kuti matambudziko avakusangana nawo zvakanyatsotanga sei uye baba pavakasvika vachipisa midziyo vakasvika dziri nguvai. Tiri kwedu makadiwo. Kuri sei kuno kuMount Sharon? Kuno kuri right. Tenge tiri kupi? Shamva here? Chabwino here tiri kupi? Chabwino paMount Sharon. Okay. Kwakadi zvako? Kuri right. Tinotenda mama. Muri yenyu yakakura sei? Muri yangu ndine vana 4 vakoma. Ndine vana 4 vakomana, wana akashaya, ndasara ne3. Akashaya rini mwana? Akashaya musi wechitatu svondo rakapera, musi wa4. Nasi 10. Akafamba sei pamukomana Trevor? Trevor takanga tamutuma kutara nemadomasi. Aiperekedza vanhu kunotakura madomasi, vaisimbozviita. Saka vakaenda kutara vari 4. Iye nemunin'ina wake anonzi Talent, nemuzukuru anonzi Nathan, nemumwe munin'ina wake anonzi Dario. Akadzoka Talent, munin'ina wake achiswa kuti mama Trevor afa, adhumwa nemota. Ndikamuti kufa unokuziva here? Akati haana kuchema, haana kutaura paadhumwa nemota. Saka ndakabva ndaenda kutara, ndakasvika mwana kutara atakurwa nemunhu akanga amudhuma, amuendesa kwamusiwa. Ndakasvika ndichiona mwana wangu aparara. Masvika munhu uyu makakwanisa kutaura naye here mumotikari? Ndakwanisa kutaurirana naye. Akati zvangoitiko nemistake mama, very sorry. Ndanga ndisingambofunga kuti mukomana uyu anosvika pakuparara. Pavakaenda naye kuchipatara muchitaura naye, fungidziro yavo yakanga iri yekuti kuenda naye kunorapwa here kana kuti vakanga vationa kuti mwana ashaika? Fungidziro yake mukomana uyu aifunga kuti pamwe mwana anogona kungorarama. Nekuti zvinhu zvangasa zvambosvikawo mumaziso ake nezvinhu zvangasamboitika, nekuti yaitotaura kuti first time yangu kudhuma mwana. Saka aiti ndinogona kuti mwana anogona kungorarama. Ndio matauro aingoita kuti pamwe aigona kuita sei kurarama. Saka ndio matauro aiita. Mazopinda mukati madoctors nemanesi vakaiti mwana akakwara zvakadii kuzosvika pakushaika kwaakaita? Mwana anga akakwara musoro, ndo wanga wakanyanya musoro nechest. After paakadonha anga ane ronda raakabayiwa nechimuti parutivi. Ndo makwariro akaita. Asi haana kumbobleed, akanga akakwarira mukati. Ni matambudziko mama. Ndira kunzwa mama, ndanzwa mutsanangura kuti ndo zvataigara tichiita ndekufa inguva yaMwari. Atizive kuti munhu anofa rini, zvichida mumwe anotofa nhasi, mumwe anotofa mangwana, zvichienderana nenguva yako kana yasvika. Ndira kunzwisisa mama pandanzwa muchiti mwana wangu uyu Trevor anga ine 10 years akasvika pakuti siya, asi nguva zhinji ndiwo mabasa atinoita ekutengesa. Chii mama magariro amuri kuita pano pamusha ekusvika pakuti awa even nevana vanotokwanisa zvakare kunobatsirana mama kuita mabasa ekutengesa kumusika? Muri kugara sei? Magariro angu inini haana kunyatsosununguka. Nekuda kwekuti ndiri kutotya kuti
life yangu yakatongooma nemaitikiro acho hazviri kuita pakati peupenyu hwangu, nekuti kana ndikada kuti ndiende kutara kwacho ndakungotya futi kuti ko vana vangu vandinavo vacho futi. Saka zvinhu zviri kundinetsa nekundishungurudza kuti hazisati zvanyatsoti ndinyatsogadzikana kuti ndinyatsofunga kuti ndingaiti step ipi nemamiriro akaita situation yandinayo. Tinotenda mama. Baba vari kupi? Murume wenyime. Murume wangu akatiza negirlfriend. Zvakafamba sei? Mwana anga atoshaya here kana kuti anga sitasha? Mwana anga achitori mupenyu. Baba vemwana wangu uyu vaive negirlfriend ravo ravaive naro. Saka vakaenda kunogara ikoko kugirlfriend iri. Vakandisiya ndine $50. Saka vaenda. Ndakabva ndaziva kuti murume wangu paanodzoka anodzoka nehondo. Ndakabva ndatora $50 yandandinayo. Ndichibva ndanotengera vana vangu hembe $45 nechikafu $5. Saka baba avadzoka vakauya kuma 11 dzeusiku vakasvoti mari yandikakusiyira iri kupi? Ndikabva ndavati mari ndakatenga hembe dzevana. Zvikanzi marusiti ari kupi? Ndikati hembe dzemubhero $45 ingatenge hembe dzine rusiti dzipi? Idzi hembe dzandakatenga idzi. Saka baba ava ndipo vakatanga kundirova kuma 11. Vandirova mwana wangu Trevor akabva amhanya kuna baba mudiki vake. Bamudiki vakanovadeedza. Bamudiki vakauya vakanditora vakaenda neni kumba kwavo. Vaenda neni kumba kwavo. Murume wangu akatera nechiwepu checheni yebhasikoro. Ndopa akasworowa munin'ina wake. Munin'ina wake ndopa akati wakundijairira. Ndopa akarohwa nemunin'ina wake. Achibva atama achibva adzokera kugirlfriend riya. Akanogara 3 weeks kugirlfriend. Akabva adzoka. Akauya iri Mandi. Musi wa18 August. Akandisvikira ndiri kumunda ndina Trevor naNathan. Ndichitema madomasi ekuti ndiende kumarket. Nekuti ndakanga ndine runyerekupe rwekuti ane vanhu vaifonyera kuti anogona kuuya achida kutengesa madomasi. Saka ndanda kuti nini kana akauya anondisvikira mari ndinayo yekuti ndigwanisa kuchengeta vana. Nenda ndiri munhu anga akungotya kuti upenyu hwacho handi kurarama. Asi ndiri munhu arikuda kuchengeta vana vake. Saka asvika kumunda kwekwe ndopa akanditi makagurire dhoo rangu kureva imba yataigara nekuti musi waakaenda akasiya akia dhoo. Ndikati ndakagura dhoo nekuda kwekuti ndine vana. Ndinoda kugara pakasununguka ndinosvika rini mu1 room ndichigara mu1 room naamwene. Vane vazukuru vavo nevana vangu. Togara tiri 10 here muimba 1. Zvikanzi vana vako yava uchavachengeta uri kumakuva. Ndakuuraya. Ndopa ndakati chinouraya munhu inguva. Ende Mwari wandinonamata hamba kuti ndife ndichipondwa. Saka ndaitema madomasi ndiri mumaline. Saka vaida kundivhiringidza. Saka ndakabva ndaona kuti baba vanogona kundikuvadzira kuno kusango. Ndakabva ndavanyengetedza ndichibva ndavati zvamauya zvanaka baba kuti tiende kumba tinovaka musha. Chihandei ndinotsvaga mavheji ndigone kubikirai. Saka nguva iyoyo ndakabva ndafamba. Pandakaona kuti baba avada kundikuvadza zveshuwa vakabva vadzinga mwana wangu Trevor. Vanga vasina asi vanga vandiudza kuti demo ndatoya naro kuda kukuuraya. Saka vakabva vadzinga Trevor. Mwana wangu achibva wamuti ibva nekuti yazati Trevor ndiye anomhanya kunodeedza vanhu. Nemwana waatete. Saka vana ava vakabva vaenda. Ini ndakandotanga kufamba nababa ava. Ndakabva ndaenda paimwe imba ndichibva ndanokumbira mavheji. Ndichifunga ndinoona baba vepamba apa namai pamba apa kuti ndivaudze kuti murume wangu auya akuti ada kundiuraya. Saka zvinoita kuti mufonere polisi. Saka ndikasvika pamba pane vana. Ndichibva ndakumbira mavheji. Baba ava ndakafamba nawo kubva pamba apa kusvika kudhuze kumba kwatinogara. Ndichibva ndavati baba makasiya mapwanya mudziyo atina bucket. Bucket 1 ataitemera madomasi ndoraenda na Trevor. Chimirai inini ndinotsvaga bucket pamba pama inini vangu. Ndigochera mvura ndiye ndikubikirei.
chibatai muriwo nemaki. Saka nguva iyoyo inini nekuziva kuti baba ava ndikangosvika ndikangovhura dhoo chete vanosvika vachitondiurayira mumba. Ndakabva ndatiza ndichibva ndaenda kupolisi. Ini nguva iyoyo ndakanga ndisina foni. Ndakasvika kupolisi mapurisa anga afambirawo imwe kesi. Ndakakwanisa kudzoka kumba kuma 8 dzemanheru. Ndikasvika pashop panonzi paZvomunyati ndakasangana nehanzvadzi yangu. Akanditi ambuya makadii ndikati tiripo. Zvanzi muri kubva kupi usiku nondika ndiri kubva kupolisi. Zvanzi kwakanaka here ndikati ndatiza mukwashe nyanga ichada undiuraya. Zvakanzi netsaona kaidzi ndikati asi afa here. Zvakanzi aiwa hana umbofa. Ndikati ko chii chaitika ko vana vangu mambo vaona here. Zvakanzi aiwa vana vari right. Asi imba nemota zvatsva. Hakuna kana property kana chekudya kana chekupfeka. Zvinova ndizvozvo ndakafamba kubva kwaZvomunyati kuya kusvika kumba kwagogo kwaamai vamwene vangu. Handina kukwanisa kuenda kunoona pamba pangu manheru iwayo. Ndakarara neshungu nekubatikana. Ndakazoenda kunoona pamba pangu. Ndakaona zvishwa pamba pasina kana chekutangira. Mainjini, mafertilizer ndakanga ndatenga mhodzi dzangu dzemuboora, beans dzangu nefertilizer yangu ndawedzera yanga irimo mumba. Chikafu changu witi hembe dzangu zvitu hapana kana chinhu chiripo paground kana chi mainjini akabva apisa. Saka upenyu hwandiri kurarama hwakaoma sekuti izvezvi nekufa kwakaita mwana wangu. Vabereki vangu vari kuti ndiende kumba kwavo. Asi vari kutya futi kuti vemutemo anogona kundiinga futi kumba kwacho akaskondiponda. Saka vari kungoti zviri nani mugare pamba ipapo tichiona kuti zvingaitwe seni yekuti ndinogona kutuma kana munhu wemurume kuti ndibatsirewo basa sekuti ndiri munhu anozvishandira nemaoko ake. Anopedzera akuudzwa nevanhu kunzi mukadzi wakaurudana naningi anogona kuuya futi kumba kwedu akaskopisa dzimba. Saka ndio mararamiro andiri kuita. Masvika pamba maona pamba ravadota ndikuona zvakare motokari yamukutaura nezvayo kumashure kwedu imba ndiyo yatakatarisana nayo. Masvika zvinhu zvakadai so makakwanisa here kudzokera kuna amai vacho chii chamakazoita matanha makatora mushure mekuona chikadziso ichi? Inini ndakatoenda kuna amwene ndokwandiri kutogara. Ndakaenda kupolisi kunomhan'ara nyaya yangu. Zveshuwa mapurisa akauya nanhasi vari kungomutsvaga. Havasati vamuwana zvavo. Asi vari kuita sei? Vari kumutsvaga nekuti vari kutya kuti munhu imhondi anokwanisa kuuya akauraya vanhu. Saka ndo kugara kwacho kwandiri kuita nevana. Ndanzwa muchitaura mama muchiti pandakaona baba vaenda vakasiya $50 ndakaziva kuti pavanodzoka vanotodzoka nemhirizhonga. Ndoda kunzwisisa muchitorana muchitanga kuita mwana wenyu kutanga muchizoita wechipiri wechitatu wechina maimbogara sei nababa girlfriend risati rauya? Murume wangu taigara zvakanaka. Panyika pana hapana murume asingahuri. Baba ava vaitombohura. Asi taikwanisa kutaurirana, kutowirirana sekuti tiri vanhu vane vana vakaberekerana vana. Nekuti taiziva kuti kuwaka mhuri. Kana vabereki vangu vaiti mwanangu ndizvo takabva neko kumunga hakuna ipwa. Hakuna murume anomboda vana vako 4 vakomana. Hakuna murume anoda kuchengeta mwana wasiri wake. Neni ndakabva ndazviziva nekushingirira kuti hakuna murume andichawana anoda vana vasiri vake. Saka ndakati zviri nani ndabereka vana vangu 4 ndogara pamba apa ndochengeta vana vangu. Kubvawo gore rakapera girlfriend richiwanika pakati pelife yedu kusvika zuva nhasi ndine matambudziko handina rugare nekuda kwemukadzi uyu. Makambata sei girlfriend? Girlfriend iri inini kuti ndinyatso ziva kuti kune girlfriend ndaimboita zvekufungidzira. Chicha maiona pana baba? Baba vaingoitawo mamudhu avaingoita. Saka zvadaro mwana wangu inini andakasununguka wenhamba 4 anonzi Tadiwa akarwara ari muchechi. Ndichibva ndaenda kwandakaenda nekuti ndinoenda kuMasowe. Joani Masowe chishani madzoba nemadzimai.
vachibva vanditira muteuro vakati mwana haasi kumborwara asi nyaya kuti baba havana kutaurira mwana wavo, baba ava vakahura mwana. Ndoda kukupai muteuro wangu munoshandisa, kana mashandisa muchaona mhinduro. Zvineiwo 3 days ndadzoka zadza kwana, baba ava vakabva vafonwa negirlfriend iyi kuti mwana atosvika pakuzvarwa here musina kutenga preparation. Igore rakapera paseri. Girlfriend iri ranzwa kuti kwatengwa mota, ndio musi waakaperekedzwa nababa vake naamai vake vachisouya pamusha pandinogara. Inini vakasvika ndisipo, ndaenda kushopu kwaZvemunyati, ndaenda kunotenga muriwo nekuti murume wangu anga anditi hazisi kuita kuti musare, pindai mumota tiende. Ndio pandakasvika ndichiswedzoka ikoko ndichiona girlfriend rina baba naamai vachiti tauya nemwana wedu akamitiswa nemurume wenyu. Saka girlfriend iri rakagara kwa amweni mazuva andinoziva 2 weeks. Saka murume wangu ndakanga ndamuti inini zvangu zvandakashanda newe, mbudzi dzangu, mainjini, mota, mapaipi edu zvatinazvo ndezvevana vangu. Girlfriend rako kuuya kwaraita rinotangawo pazero sematangiro andakaita. Saka ndakanga tine mari yatakachengeta. Murume wangu akatanga kundirova. Atanga kundirova. Ndipo pandikaenda kunomangara. Ndipo paakabva atiza negirlfriend achibva aenda. Saka ndakanga ndakakuvara ziso. Ndichibva ndisisina munhu anondibikira, anondiona. Ndichibva ndatakura bhegi ndichibva ndaenda kwa mai vangu. Ndaenda kumba kwa mai vangu ndakanogarako 6 months. Ndakadzoka gore rakapera musi wa 3 August nehanzvadzi dzangu. Ndo ndakadzoka nawo. Ndakasvika mbudzi dzangu 10 pasina dzakatengeswa, huku pasina kana changa chiripo paground. Zvinhu zvese maTV vanga vapedza kutengesa, panga pangosara satellite dish riri mumuti. Masola vanga vapedza kutengesa, mabattery vanga vapedza kutengesa. Nekuda kwekuti mukadzi uyu haagone zvekushanda, ajaira kungodya mari asina kushanda. Saka ini ndakanga ndiri banditi rekuti rinovashandira vachidya mari. Saka mudzimai uyu mungaite umbowo here hwekuti vanogara kupi, zvinova kunova maybe ndokwakaenda baba, zvichida zvinogona kubatsiridza zvakare mapurisa pakuita tsvagurudzo dzavo sezvo muno munzvimbo asiri kuwanika. Mukadzi uyu anogara kuGazebo, paseri peGazebo police ndokwaanogara, paline number 4 kuseri kweGazebo police ndokwavanogara. Ende izvezvi kutaura kwandiri kuita ndokutori nemurume wangu, ndewa munhu waari kutogara naye. Anonzi ani mudzimai uyu? Anonzi Tekla Masimo, ndo zita rake. Makamboenda here ikoko zvichida nekuziva kwamuri kutoita maadresi? Makambosvika here ikoko muchimuzivisa kuti unoona kuti murume uyu ave paari atarisike kana kuti umuchive sekuchivana kwamakaita muzive henyu kwavakasangana, asi kuti munhu azoonekera anenge atobva kune mumwe mukadzi anenge achimubikira achimuwachira? Makambosvika here kutaurirana toti semadzimai maviri asangana pamurume mumwe chete kuti aiwa oraiti ndazvigamuchira kuti murume wangu zvichida kuda kuita mumwe mudzimai wechipiri, asi wonaka murume uyu ane vana 4 vainavo neni mudzimai wake? Takatombotaurana nekuti gore rapera ndaenda auya ndasiya vana ndaenda. Ndakatodzoka ini musi wa 3 August nehanzvadzi dzangu. Ndakagara naye kusvika muna October, achigara kumba kwake ndichigara kumba kwangu. Aitoziva kuti baba ava kuti vapfeke kuenda kumunda nekuenda kwa mai Trevor kumusika. Iye akabva atotiza tadyara madomasi, nekuti kurima madomasi kunorwadza, haisi nyore. 3 months wakamira wozotema, pamwe pacho anotengeswa 50 cents, pamwe pacho hautombomatema, pamwe pacho anogonosangana nemari zviriko, asi anotoziva situation A to Z, mararamiro atinoita nekuti ndakatombogara naye. Ndazva muchiti mudzimai uyu akasvikira kumba kwavamwene venyu, vakati kudii mama madzoka muchiona mashura aya?
vantoziva kuti kuna mai Trevor vane vana vavo 4 nemwana wangu. Vakati kudii mama muchivabvunza kuti ko hanzi kudii namakoti munyowano? Vakati ini handina chandinokwanisa kudaira. Nekuda kwekuti aita chake ndihomba rume. Ndizvo zvavakakwanisa kundidaira. Ndichivaudza kuti zvinozoitwa sei. Saka pakanga pasina zvinhu zvekuita. Nekuda kwekuti ndaida kushingirira kuti imba yangu. Saka ndakashingirira kusvika zuva nhasi. Nanhasi ndiri kuramba ndichishingirira ndichengete vana vandasara navo. Saka murume haana kuzombobvira kubudira pachena kuti ndakuda kuita mudzimai wechipiri. Murume wangu akatondiudza. Ndikamuti inini harisi dambudziko ripi iroro. Inini ndinozvishandira ndogara kumba kwangu. Nemaoko wangu chandiri kuda kuchengeta vana vangu. Vana vangu vakure nekuti hakuna mumwe munhu anokwanisa kuchengeta vana vangu kunze kwangu. Nekuda kwekuti vana ava ndakambovasiya nekuda kwesituation ndakadzoka inini mwoyo wangu wakarwadza kuti Mwari kana yeMwari wandinonamata anoti kudiko akandipa vana vasina mbobvira vamborwara kana kuti chii. Vana vandikapiwa semapiwirwo akaitwa vamwe. Kune mumwe munhu ari kutotsvaga mwana achimushaya asi ini ndakapiwa zvipo zvangu 4. Saka ndakakuti zviri nani ndigarire vana vangu ndichengete vana vangu nekuti vana vangu ndidzo hama dzangu dzekutanga. Saka musi wapiswa zvinhu mama ndozva muchiti makasvika pano mukaona motokari, mainjini, imba zvakare, zvinhu zvese zvakanga zviri mumba zvacho. Makanga mine fertilizer yakawanda simba. Mumba makanga mune fail bags dzefertilizer. Ko zvimwe chibage nechichi? Chibage mune bagidi 1 ne2 ma50 kg ewheat. Nemafuta nesipo newardrobe yehembe dzangu nedzevana nemagumbezi nezvinhu zvehanzvadzi yangu zvanga zvakapekwa mabhegi. Hanzvadzi yangu akabuda achibva kunoku akandisira mabhegi ake 2, mabhegi ake 3 akanga akazara magumbezi nehembe nezvinhu zvake zvekushandisa nemapushing tray nemapureti zvanga zvakawanda zvakanga zviri mumba nemabhatiri nemaspika. Ndizvo zvinhu zvakanga zviri mumba. Nemabhatanati andandahodha kuti ndinotengesa kumusika. Saka iko zvino ndazva muchiti makugara kwamwene venyu. Murume haana kuzombobvira awanika? Murume wangu inini kuuya kunoku haasati. Asi mwana wangu adhumwa nemota. Mwana wangu ashaya Trevor. Ndakamufonera. Ndikati makadii henyu baba Trevor? Zvanti right. Ndandikuzivisei kuti mwana wenyu first born ashaya. Akandipindura kuti variko baba wemwana baba Atino anova ndiye munin'ina wake. Iwewo ndio uchatungamirira paamai. Baba Atino achatungamirira pababa ina ikoko handisi kuuya. Akazenge akundifonera. Inini nekubatikana ndakanga ndisadaire foni. Kuti handina chanjakwanisa kutaura naye. Nekuda kwekuti situation ndini ndingosafa ndiri paground. Saka ndakaona ari munhu asina basa. Nekuti ndiri kutongoona kuti vana vacho ndini ndiri kuvasafira. Pakufa kwavo ndini ndichamira navo. Saka ndakatedza kumudaira nekuda kwekubatikana. Akadairwa naatete vangu. Chaakakwanisa kubvunza akabvunza kuti saka munhu wachona amudhuma ari kuti kudii. Atete vangu vakamupindura vakati izvozvo hatikwanisi kutaura newe uri kwauri ikoko. Zvawanzwa kuti mwana afa wadi kuuya paground. Paground haparowe munhu. Mapurisa acho anombomiswa kuti munhu acheme mwana wake. Togogadzirisa zvinetswa nekuti hama dzako dzemukadzi wako dziripo. Hama dzako ana asekuru ana atete vanga vakaungana. Vakanga vane tarisiro yekuti angakwanise kuuya panhamo kuti acheme mwana wake. Saka iye wacho ari kutoratidza kuti haasi kutoda nekutoona vana vacho 4 vandakabereka naye. Saka girlfriend ratoni mwana? Rine mwana mukomana futi. Takatarisa mama tinoziva kuti iko zvino nyaya dzemhirizhonga mudzimba ndo chimwe chechinhu chiri kurambwa munyika muno.
zvanga zvakadii kuti moenda kumusha kwenyu sekutaura kwanga kwaita mhuri kuti wadzoka ugare kuno tiona kuti tochengeta sei vana nekuda kwekuti hatizive zvakare kuti panodzoka baba ava vanotangira papi. Mapurisa ari kutya kuti ndikaenda kumba kwedu zvinhu zvisati zvagadziriswa nekuda kwekuti ndiri munhu wemukadzi achanzwa kuti amai Trevor vanga vakamirana ningi anongosvika kumba kwaamai vangu osunga dhoo opisira mai vangu mumba. Saka vemutemo vari kuti ngaauye apise imba pamba paamwene ipapo ndiripo kana achipisa imba zveshuwa opisa imba yacho nevana vangu naamwene vangu amai vangu amwene otipisira tese mumba imomo. Ndio mamiriro akaita situation. Nekuti kuti ndiende kumba kwedu ndinoenda kunonyaradzwa asi ndinodzoka nekuti chekutanga hazvisati zvagadziriswa kuti tinzwe kuti information yakamira sei nekuti ndiri mwana mudiki. Saka zviri kutoda vakuru vavo kuti nyaya idzi dzigadziriswe. Kuti ndingoenda futi kuti kumba kwedu ndiri kungoenda gubhuro racho haana kundipa hapana waaudza kuti haachandida. Saka ndiri mukadzi. Saka ndio mamiriro akaita situation. Anogona kuona ndakamira nemwe mukanda mutuma undibatsirewo basa anosvika achimudhemenja nekuti anenge akufunga kuti mukadzi wangu ari kudanana nemumwe munhu. Kunoku kunzvimbo hakuna madzishere hakuna masabhuku here anokwanisa kugadzirisai tiona way forward nekuda kwekuti tiri kuona mamwe madzimambo vari kuedza kugadzirisa nyaya idzodzi nekuda kwekuti mhirizhonga ikawandisa munyika kana kuti ikawandisa padzimba vanhu vanokuwadzana tinogona kuzosvika pakurasikirwa zvakare neupenyu hwevanhu. Kunoku hakuna madzishere kana masabhuku anokwanisa kukubatsiridzai panhau iyi. Masabhuku ariko. Madzishe vari kuana baba vangu ana Chinamhora. Asi munhu wacho haauye kuswoti aatende mhosva. Saka nyaya iyi yakutongoda maCID nemapurisa nekuti kudare kwachoni haauye. Makatomboenda ina? Takatomboenda kudare amhangarirwa kunzi ngaatipowo pfuma yedu haauye. Saka munhu ari kutongoratidza kuti munhu anokwanisa kuzvitonga munyika anokwanisa kuita zvaanoda. Ndio saka nyaya yasiiwa kumapurisa. Anonzi ani murume? Anonzi Tafadzwa Kureti. Dzimwe nyaya zhinji dzatinoona dzinozosanganisira mhirizhonga inhau dzekuti vanhu vanenge varoorana vari vana vadiki. Makaroorana masvika here pazera rekuroorana? Ndakaroorwa inini ndakanga ndine 17 years. Ndio makore andakaroorwa nawo. Murume wenyu anga akurose? Anga ane 25 years. Asi maitogara zvakanaka inyu kwekutanga? Taitogarisana zvakanaka. Kana ipapa nyange mukadzi wachoni anga aripo panga pasina dambudziko nekuti munhu aingozvigarira mumba make. Asi mukadzi uyu aenda akanomhangara maintenance yataimupa $60 pamwedzi pamwana 1 ndichiitira kuti baba ava vasaende mujeri nekuti ini ndine vana vakawanda. Zvinhu zvatanga tawirirana nemurume wangu tiri vairi kuti tivake musha wedu kuti vasaende kujeri nekuti ndine vana vakawanda. Saka baba ava vakazowa nekunopanduka kudzimara kuzosvika pakuparadza zvinhu nekupararirwa nemwana vasipo. Nazva muchiti taibhadhira $60 ende ndanzwa zvakare muchiti ndimi munoita mabasa ese pamba baba vanenge vachingowaya vachiita zvavanoita. Mari iyi ndimi zvakare amai maireza mari nekutengesa madomasi? Tinotamba maraundi kumusika $50 pamwedzi ma10 pasvondo. Saka ndopataitora mari yedu yekumusika toisa kumunda. Totora mari yedu yekumusika toenda kumunda. Ndio mashandiro ataiita
tairima madomasi toshanda kuti tichengete vana ndichishingirira kuti musha wangu kana mota iyi yakapisa iyi takatoitenga nemadomasi gore rakapera madomasi akanga aita mari takamatengesa $7 box Mwari akanga atikomborende Mwari akanga atidayira saka ndisingazive kuti pakuitika kwechakanaka chakashata chinenge chichita Satana anenge achita aufane kugara pakanaka saka ndo mamiriro azvakaita bhuku remota mota ngeri muzitamani yanga ri muzita rababa asi bhuku remota ndanga ndakarichengeta nekuda kwekuti baba ava ndanga ndisina trust nawo kubva gore ravauya nemukadzi wavo ndanga ndisava trust ndanga ndakutya kuti mota iyi vanoitengesa saka bhuku remota ndakati mota haitengwe pasina bhuku nekuti sipa tikanoitenga tikapiwa bhuku saka nekuti ndaiti mudziyo wevana vangu wandakashandira vana vangu ndio chinhu chandiri kutarisa paground nekuti mbudzi vakasara vakatengesa futi dzandanga ndatenga dzandakatengera marata kuti ndipfirire danga rembudzi ndakadzoka ndikaona mbudzi pasisina saka chinhu chanada kuti vana vangu nekushanda kwandinoita naiye Trevor nemashandiro aita anga ari mwana mudiki asi akanga ari baba pamusha nekuti ndiye mwana anda kushanda naye kubva baba vacho vachienda kunogara kugazebo vachizouya vachipisa zvinhu ndiye mwana ndanga ndinaye anga akumira sababa vake zvokudzorera kumashure zvakadii kushayika kwaita mwana uye kuenda kwaita baba kubva pamusha ndikuona mamatone midziyo yenyu mamatone zvimwe zvezvinhu zvamanga matoshanda muri pamwe chete zvakudzorera kumashure zvakadii pamatambudziko ese amakusangana nawo chiri kunyanyondirwadza mwana wangu Trevor baba kuenda kwavo kwakusina basa nekuti ndaiziva hangu kuti vachazodzoka nekuti vanotomboenda vachiita sei vachidzoka kuenda kwavo kwakusina basa nekuti simba rangu ndandinaro vanga vasina kutakura simba rangu kana maoko angu saka ndanga ndangosaina kuti baba ava ngavaende ndigare pamusha ndichengete mwana wangu ndichengete vana vangu nekuti Trevor ndiye ari kunyanyondirwadza kuti ndiye mwana akanga ari mumiriri wangu aimira sababa ende ndinoziva kuti ndiye akanga atori baba vandanga ndanavo vandaiti baba vangu nekuti ndiye aishanda ipapa anomutera wacho ane 6 years anonzi Talent ndakutotanga futi kuti ndimbomutraina asi ari kukonfuzika zvakanyanya nekuda kwesituation yaakaona yamukoma wake saka ndiri munhu wekuti handisi kumboziva kuti ndiri kurarama here kana ndiri kubatsira vamwe kurarama panyika nekuda kwesituation yandinayo ene ndadzokera mumashure pakusvika pakuti injini handina kana 1 chandinacho mapaipi dhiziri handina kana 1 hembe dzekupfeka chaidzo vazhinji vanhu vari kumba kwedu majaindi vane miri muhombe ini nekuondeswa nepfungwa nendangariro ndiri kadiki diki dzakatouyawo panhamo kuda kutoti izvezvi ndikaonawo rubatsiro ndiwane kuchengeta vana vandasara havana kana hembe zvikoro zvavhurwa Talent wacho ndiye vaenda kuchikoro vari 2 naTrevor haana kana uniform saka zvinhu zviri kundidzorera mashure zvakanyanya kuti mari yacho yekutanga kuti nditange ndinoiwana kupi ende ndikafunga mwana wangu zvinhu zviri kundivhiringa zvakanyanya kuti konhai Mwari asi ndinongoti kuna Mwari hamutongeswe imi ndimi mutongi saka ndiri kuti Mwari dai vachindichengeterawo vasara aiwa zvinorwadza mama ndazwa muchiti mwana wesecond born Trevor akanga ine 10 wechipiri akanga ane 6 izvezvi ko vamwe vaviri ava nemangani anomutera Tanaka ane 4 anotera anonzi Tadiwa ane 2 years 3 months saka vaviri ava iko zvino ndozoti vari kuda kuenda kuchikoro ndazwa muchiti vaviri vaenda kuchikoro asi hamuna pekutangira
zvakamira sei pamaschool fees, pamauniform, angava mabhuku zvakare zoti zvinenge zvakatsvira zvakare mumba umo. Vaita sei vana pavhurwa zvikoro pamazuva maviri aya? Havana kutomboenda, varikuda kutoenda kuchikoro asi ndiri kutoshaya pekutotangira, pekutoti ndingawane kupi mari yekuti ndinotsvaga uniform yekuti aende kuchikoro. Bhutsu ndinadzo ndakadzipiwawo nasomeone nemasocks, asi uniform nechekudya chaicho chekudya handitorina kana pekutangira, kana chekutoti bvisecheo racho atakura aende kuchikoro, chekutoti ndimupe chaicho hapatorina, zvakatooma. Saka musati mawana kana mumwe chete anokwanisa kunokumirirayo kuchikoro kuti anotaura dambudziko ramakasangana naro, zvida vechikoro anogona kumbosanoendesa vana vaine hembe dzavo kana kwemazuva tichionawo kuti mhuri yeZimbabwe yatambanudza kusvika papi. Hamuna kusoti mambowanawo kana nguva yekuenda kunotaura navo? Inini handisati, nekuti kufamba kuchiri kundinetsa. Asi pana tete vakaenda vakati tichagadzirisa. Saka zvekuvhurwa kwezvikoro ndiri kumirira kuti pamwe svondo rinozosvikawo svondo rinouya vana pavanenge vakudzidza. Pamwe ndinenge ndiine mhinduro, pamwe ndinenge ndichitsvagawo kuti ndingaone kuti ndingazvifambise sei. Saka iko zvino takatarisana mama nekuti makugara kwavamwene toziva kuti zvinhu zvese zvinenge zvichinetsa. Hamuna kana pekutangira, mune mapaipi asina injini, hamuna dhiziri, kana kumunda kwacho kunoendeka sei. Ndoda kunzwa mama zvamunoda kubatsirwa nazvo muzuva ranhasi takatarisana nemhuri yenyu imimi. Chamungade imimi kuti mubatsirwe nacho kune vari kukuonai muzuva ranhasi vachaona nyaya yenyu, vachanzwa kuchema kwamuri kuita. Toti varume vagara vanoenda ndeupenyu haungamire nekuda kwekuti baba atrevha vasisipo, munokwanisa kutoita upenyu hwenyu sekugara kwama muchingoita. Mama atotenga zvinhu zvenyu vasipo, makutotanga zvakare kuvaka kicheni vasipo zvakare sababa. Zvamungade kubatsirwa nazvo imimi muzuva ranhasi nemhuri yeZimbabwe zvakamira sei? Chekutanga chandinokumbira kumhuri yeZimbabwe, inini ndinokumbirawo mainjini nedhiziri nefertilizer. Nekuti inini ndiri munhu anoda kuzvishandira nemaoko ake, nemari wekuti ndinotanga bhizinesi pamusika, ndinotengesa muShamva Road pamadomasi. Saka ndinoda kuti ndiwanewo mari yekuti nditange capital, kuti ndiwane kuzvishandira, kuti ndiwane kuzochengeta vana vangu vatatu vandasara navo, kuti vagoenda kumberi nechikoro, vagokura upenyu hwavo hwakarurama. Ndizvo zvandinonyanyokumbira kumhuri yeZimbabwe. Nepekugara pakasununguka. Ndizvo zvinhu zvandinochema kumhuri yeZimbabwe. Handina pekugara pakasununguka. Ndo zvinhu zvandinokumbira, ndo rubatsiro rwandinokumbira, nyanya mainjini nedhiziri nefertilizer. Nekuti inini chinhu chandakadzidziswa kushanda nemaoko angu. Kushanda, ndakanzi handifanire kukumbira, ndakandofanira kushanda nemaoko angu. Nekuti Mwari akati anoropafadza cheziya, ndicho chaanokomborera. Saka ndo zvinhu zvandikunyanyokumbira kumhuri yeZimbabwe, kuti vakandikwanisa kundiwanirawo injini nemafertilizer kana 2 bags kana 3 zvekungoti ndingowane kuti ndingadyare madomasi nemushonga. Zvizva ndichienda kumberi ndichiona kuti ndingachengete sei vana vangu. Nekuti inini chinhu chandiri kuramba kuchengeterwa mwana nemumwe munhu. Mwana wangu ndinoda kuchengeta ndega. Nekuti inini mai vangu havana kumbobvira vakachengeterwa mwana nemumwe munhu. Vakandichengeta kudzimara ndichiroorwa ndichienda kumurume. Nanhasi vachindiona vanenge vachiti mwana wangu. Saka neniwo ndiri kuti vana vangu ndivo vandinoda kuchengeta. Dzamara vachikurawo tichirarama tiri pamwe chete. Mashoko enyu ekupedzisira ekurudziro kune mamwe madzimai vari kuti vakasiyiwa nevanhurume kana kuti vakasiyiwa nevarume vavo, vakutoti upenyu hwangu hwagumira pano, handina chandichakwanisa kuita, baba ndo vakanga vari musoro wemba, baba ndo vaiuya nezvekudya. Asi isusu tiri kuona kuti imimi zvinhu zvese zvamashanda pano zvazotorwa nababa kana kuti nemudzimai wavo wechipiri uyu, vachinodya zvavo pfuma iyoyo, ndimi munenge mashanda pano muri mega.
kurudzira mungade kupa mamwe madzimai kuti vashingirire kusvika pamanga masvika apa ndiye kuti kudi? Kurudziro yandinayo kumadzimai eZimbabwe, mukadzi wanhasi usamirire kushandirwa nemurume, nekuti murume haasi mwana wamai vako. Anofuma akakupandukira, unobuda nekabhegi kehembe, umwe wacho kangaidzei anokuti siya kabhegi kehembe, nekuti ndiye anenge akadzitenga. Madzimai woye eZimbabwe, musamuke makarara kana kugarira zvibhaketi monyora zero muchiita makuhwa. Inoramba ingori zero. Ndiri kuti zvishandirei nemaoko. Tsvagai mabasa, isai mubhedha wemuriwo, musamirire kutengerwa nyama nababa, nekuti baba vanofuma vakatengesa zvinhu zvavo vakaenda nana marwei. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe kunyanya kunana amai, musashandirwe nana baba nekuti murume anokushainira. Ndipo paunozofunga kuti wasiwa nemurume wofunga kuenda kunohura. Handiyo solution. Munhu wemadzimai unofanira kuzvichengetedza, wova nebasa raunoshanda rekuti anofanira kuzoti mukadzi wangu ndimambo, kana ndikamushainira anenge achiziva kuti ndimambo. Saka ndicho zvandinokurudzira kumadzimai emhuri yeZimbabwe, kunyange kuvavakidzani chaivo kana kumadzimai edu emusika. Ndinoramba ndichimakurudzira kuti ngatishandei nesimba, nekuti isusu vanamai tisekandi tinosangana nematambudziko ekupedzisira nekuti tisu tine moyo wekubereka. Saka ndiri kuti kunana amai, budai mumabhawa, anana amai ngatizvishandirei nemaoko edu. Tinotenda mama maita basa. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe, mama vandakamira pano amai Trevor vari kutsanangura kuti mudzimai we zvishandire nemaoko ako. Haikona kumirira kuti baba vachauya nemuriwo, baba vachatenga motokari, baba ndo vachaita chino nechino, asi wewe wega munhu wechidzimai chingomuka wosiya zvemakuhwa wotanga kutsvaga basa rako remaoko, kungava kusona, kungava kuenda kumagadheni chaiko, unogona kuwana cheuviri. Tarirai mai Trevor vaparadzirwa pfuma yavo nemunhu rume. Rega vakomana nevasikana vemazuva ano vati aiwa hakuna akavimba nemunhu rume akasanyadziswa. Ndofunga manzwa shoko rabuda mukanwa mamai Trevor vachiti murume haasi mwana wamai vako. Mwana wamai vako chete ihanzvadzi yako, asi munhu rume akanaka ari mudumbu ramai vake. Honai vanga vashanda zvinhu zvinoyevedza, motokari, vangani vari kuenda kumabasa asi havasati vakwanisa kutenga mota. Mai Trevor vakaunganidza mari yavo nemari yemusika vachirima madomasi kusvika vatozotenga midziyo. Ndofunga manzwa midziyo yakasiyana siyana vanga vatenga, vatozadzawo imba yavo, satellite dish kumisha, mabhatiri, ndofunga mamanzwa masola, manzwa zvakare munhu wemunhukadzi aita mabasa aya nemaoko. Chababa kungobva kuEastview kuGazebo uko kumba kwegirlfriend wouya vachitora pfuma iyoyo yamukirwa nemudzimai kuti vanodya vachipedza mari iyoyo nepfambi dzavo kunzoko. Zvinhu zvakanaka here zvamunenge muchiita vanhurume? Ndofunga zita rababa Marinzwa, zita ramarwei Marinzwa zvakare. Kana kuine vanokwanisa kutibatsirawo isusu mhuri yeZimbabwe pamwe chete nemapurisa tikwanise kubata murume uyu tonzwisisa kuti zvaakaita izvi zvinhu zvakanaka here. Iko zvino vana vakungofamba vakutetereka nenyika, vachina pekugara. Musha watsva vogara kupi vana? Manzwa kuti kwamwene ndokwata kugara, asi panenge pakaoma nekuda kwekuti dzimba vanenge vaine dzimba dzinoenderanawo navo, chikafu panenge pasina zvakare, mapoto ndiwo aya akazara nechivanze chese akapiswa nababa Trevor. Ndofunga manzwa chiitiko chinosuvisa chakaitika svondo rapera pano pamusha, kuti Trevor wacho mwanakomana wavo ane 10 years akatsikwa nemota akabva afira ipapo. Matambudziko ese iwayo anouya nekuita gumbo mumba, gumbo panze kwevanhurume. Hatichazive kuti mhepo dzacho dzinenge dzabva kupi. Vanoda kubatsira mai Trevor, namba dzavo ndo dziri kubuda paskrini. Ngatibatsirei mai Trevor nechatiinacho. Unonzwa sei uchizomuka uchiona mapepanhau akanyora kuti mhuri yamai Trevor haisisipo, yapisirwa mumba
iwewe uine imba yawakachengeta zvako kumadheudheu kana kunga makupi yekuti hausi kugara yawakangogarira kuti aiwa rega ndise huku mumba imomo ndiite chiproject asi imwe mhuri isina pekugara, fonerai MyTrevor vawane pakasununguka pekuti hatikwanise hedu kana usingade kuzivikanwa kuti ndiwawapa pekugara zvida zvinogona kuzokukonzeresera matambudziko nemhuri kana kuti baba Trevor vanogona kuzoti aiwa watora mudzimai wangu. Tinogona kungovaendesa ikoko zviri pamutemo wemadzimambo kana nevemutemo vamapurisa vachinge vatendera kuti aiwa ngavabve munzvimbo vanogara ikoko kana imimi matambanudza maoko enyu. Ngatibatsiranei nekuti hatizive kuti dambudziko kana rawira MyTrevor nhasi mangwana richawira ani. Tinongoti mweya waTrevor ngauzorore murudo netsitsi dzaMwari. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagodisheti. Chesarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.